kune vanhu vari kutogadzirwa kuuya nematestimoni. Ndakataura ndikati ukaona kazhinji munhu profesi inoiswa munhu akavharwa ziva kuti ndeye feki. Ukaona paiswa clip yakavharwa wedza munhu anzi pakunhongwa tsono sei abva kuMozambique, ukangoona fesi yemunhu yavharwa ziva kuti profesi iyo ndeye kunyeba. Because Sparks iwo ndikakuprofita izvezvi zviri zvinhu zvine vanhu 5 vanotoziva life yako zvekuti unogona kutofungidzira kuti andofunga vakaudzwa life inaningi. Handiti ndo inonzi profesi. Unodzokera kumaraini vanhu unokuona, but ukangoona pavharwa pachinzi mukoma manga muri musatanist imimi maidya vanhu maiuraya vanhu obva totaura kuti chokwadi ndakapedza family yese usanyeberwe zvabikwa zvese zvese. Ende chimwe chinhu chiri kuitika chaitwa naSatani anoisa fiye matiri. Ndo kumwe kubatwa kwatiri kuitwa. Baba unoudzwa gomba, unoudzwa rufu. Uzoti zvotane maprofeti izvezvi chaanokwanisa kuprofita rufu. Anoona gomba rufu every day rufu. Saka chifunga kuti akakuudza kuti uri kufa musi wa 16 unochema iwe. Uchatsvaga Mwari kuti ndoita sei obvisa seed. Saka iwe paucharegedza kufa musi wa 16 uchati seed ichaita sei yashanda. Kwane men of God anoziva kuti ndikakuudza imimi kuti mawana basa anotosukudza kuti but ndaona paita mumwe munhu murume sombasa imo mari kukuvenga arada kuti udzingwe basa. Baba pabasa haushaiwe mumwe munhu asingakumhoresi. Unogona kutofunga kuti ndarawe man ndozviona kuti handisekereri wakutoti it's true men of God. And vanozvigona ndosaka ndati kungogara nemunhu anozvinzwisisa. Iwe ukatoudzwa kunzi mubasa menyu mune munhu arada kukuroya arada kutorera basa haushayi umwe auri kutonetsana naye muindastry yako. Unotofunga kuti chokwadi ndofunga akaenda kwasekuru ningi. Fanike panyaya yefear I liked it. Do you know that nekuseja and since ndakura nsona monzo munekuseja akamboroiwa akamboya chindaroyo. Yes, good. Ukamonzo. Yes, ende wataura imwe point. Chimwe chinhu chadestroya isusu inhau yekuti takaparidzirwa kuti tiri kuroiwa. Unoziva kuti kukundikana kwemunhu kuita chinhu hazvireve kuti paita uroyi. Unogona kukundikana kuita chinhu pasitomborina mweya wetsvina. Unogona kutonetsana kana kudzingwa basa atori Mwari azviita kuti utange zvinhu zvako. But izvezvi ukadzingwa basa kungofonera amai vako kuti ndadzingwa basa vanozva ndakaona bamukuru vachibuda ndofunga ndiwo chete mwana wangu wakusimudzira mhepo ngatimhanyei handekwa. Chechi yakatenda mukuroyiwa saka taakutorerwa advantage nemamen of God because vanoziva kuti unotya kuroyiwa. Izvezvi kunoitwa conference kana kuti kunoitwa all night yemasingu chete yekunzi sei musiri kuroorwa. Kuna tete vakakusungirira jira, kuna tete vari kuita kuti usaroorwe, kuna nhingi pamwe pacho hapatorina kana mweyo tsvina. Unongoda class isiri yavo. Hapatorina kana mweyo paringoda time. Ewa tata zvinzi because of time because I'm 3 hours. Ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunochikisa.